Ndamirira Jesu kode chengamedza kumusha wake wekudenga nguchena nemarima nezviremba wakaenda kugadzirira ndamirira iri Jesu ndakumirira Chereko kuda kuona kakudenga kumusoro ndinoda kufamba munyika yoita ndewanawo wa Mwari wedu nekuyimba rwiyo apo tichafamba rweruponde soro rwa Jesu ndamirira iri Jesu ndakumirira nichiri kuda kuona kakudenga kumusoro pera nyimba kore zetichazopinda kumusha Jesu wakatsidza kunyika yakana katichazorora mumusha wa Jesu kudenga ndamirira ene Jesu ndakumirira ndichiri kuda kuona kakudenga pera nyima kore zetichazopinda kumusha Jesu wakatsidza kunyika yakana katichazorora mumusha wa Jesu kudenga ndamirira iri Jesu ndakumirira ndichiri kuda kuona kakudenga kumusoro. Wazwai vana va Mwari, toda kutenda Mwari kuti tive pa musangano uno pamwe chete. Mwari akuitire zvakanaka, Mwari vakukomborerei, Mwari vakuropafadzei. God bless you. Tinoda kutaura Vavariro YeVhangeri. Nokuti rugwaro gunoti Go Ministry of Healing 7:2. The gospel is the wonderful simplifier of all life's problems. Simplicity of life is not based on what you acquire or attain. It is based on how much of God in the gospel is in you. That's the simplicity of life. Mwari enati batsira, Mwari ati tungamirira. Kuti sevana va Mwari tiwane chuni chichitibetsera. Now, mu Bible tinoda kutarira donzo re Vhangeri. Mu Bible mu buku ra Genesis, shoko rinotiro chapter 1 verse 26 and 27. Inotiro Mwari akati, ngatiite munhu nomufananidzo wedu, akafanana nesu, anotodza isu, after our likeness. Mukusika Mwari ana kusika chinhu chimwe chinhu, ana kusika ngirozi, ana kusika anything other than himself. Wakasika munhu akafanana naye. Makanditera zvakanaka? Akafanana naye. Ndiye munhu wakasikwa naMwari kuti vabate ushe pamusoro pezvinhu zvose zvatasika. Because this is said after all is done. Mwari oda munhu ane pfungwa dzake, ane hunhu hwake, anoziva zvese zvazvakasikirwa, anova manager wezvinhu zvaMwari muhumwari. Saka Mwari wakasika Mwari. Makanditera zvakanaka? Mwari wakasika chinyi? Mwari. Muzvinzwisise,
ndokuti ugoona value yako kuti ngenye akatevera kuzofa. Mwari wakasika Mwari achiti ngatiite munhu nomufananidzo wedu, akamusika akafanana naye. Regai ndingokupai mahwe. Ndokutiwo before Adam there was Jesus of Nazareth. Mwari achisika Adam akamusika akafanana naye. Makandero zvakanaka? Akafanana naye. Ana kusika chunhu chisina kufanana naye. Adamu achisumuka achipuwa upenyu akamira akatarisana nomunhu anoi Adam. Adam ari Mwari. Ndosaka muchimuhwa kuna vaKorinde achinzi second Adam. But yet he is the first Adam. He is second because to us, but to God he is the first. Nokuti ndiye akabayiwa. Before Adam was created, the lamb was slain before the foundation of the world. Kana uchida kuti YeVhangeri riri kubetsere muna Genesis, rinoti vaita chitema Adam na Eva vavanda. Kwai zvino vakati zuva rondorereka, vakanzwa izwi raMwari achifamba. Can you hear an angel walking? They are right here among us. Can you hear them walking? But I can hear my pulpit manager walking. Kwai achifamba. Achifamba so. Vakawa sound. Chirungu chinoti, they heard a sound as God was walking. Kurakuti, as God was walking, zita kushamisa kuva Mwari achifamba. Nokuti kuna Abrahama pa 18 wakatouya achifamba akanasadza nomukaka nenyama. Saka Mwari achisika Adam, haana kusika chinhu chisicho. Hakuna chakaitwa munhu Mwari chaasina kupfuura napo. Kuti ahwisise kuti munhu unoda kuzorora. Nokuti iye akapinda mazviri akashanda akazorora. Exodus 31. Inotiyo, and God rested and was refreshed. So, Mwari achisika munhu, wakasika munhu akafanana naye, akatodza iye, anomufadza. God created a man who would please him. Wemufaro wake, waanogara naye nokusingaperi. In fact, kana tikaenda ku spirit of prophecy, inototaura ichitiyo, Adam na Eva vaisiwa mubindu reEden. Kana kushure kokunge vaidzwa vakakunda vakasapanduka sengirozi dzakapanduka, ivo nokutendeka kwavo, they would bear children who would fill the earth and repopulate heaven. Vaizvara vana vanonotora nzvimbo dzakasiyiwa nechinyi nengirozi. Ndokwainda vakomana navasikana. Ndo maposition ataizvarirwa ene vatateguru vasina kuita chivi. And still nanhasi uno chishuwo chaMwari chokuti tiite repopulate heaven. Makanditeera zvakanaka? Dambudziko raitika kumwana waMwari ndero kuda repopulate earth. Tinoda kurovedzera vana vedu ma-accountants, ma-engineer, ma-doctors, ma-what, epano pasi. But the main purpose of God in creating men is to have children that will fill the vacancies up above. Vacancies up above. But we are filling and taking my vacancies epasirino. Evanhu vavanhu vanofana kuzvitorera mavakanzi epasirino. We are evading. Yet we have our land up there. Peter says, in the land of the righteous, we ought to hold position. Now, ukaenda kunerime buku sakare, a great controversy. Inotiyo, those who will conquer the enemy of God and the men, as Christ overcame, shall hold positions in heaven above angels that are not fallen. Muno apane inda munu. Pamsoro soro. Makanditeera zvakanaka. Saka chinangwa chaMwari pakusika. Kusika munhu wakafanana naMwari, umwari hwaMwari. Kana vaibatsirwa pasina chitema, Adam na Eva ene vakazvara vana
vaizvara vana vakafanana nani? Vakafanana nani? naMwari. That's good. Zvinonetsa kutaura izvozvo nekuti but that's the truth. Yeah, chinohlisa but ndochokwadi chacho chuma. Vakafanana naMwari. Denga rakatutigwa vanaMwari. Amen. Yeah. And Mwari unofara vanhu achivaita Mwari kwai. Moses, uya pano ndoda kumbonokuita Mwari kuna Faro. Aaron ari muprista wako. And sure, Moses was God before Pharaoh. Makanditera zvakanaka. Saka basa raMwari iguru. And chitema chakawisa donzo raMwari risati razadzikiswa. Munhu akabva pachimiro chaMwari. Of course, akatora chimiro chaSatani. Akatodza Satani. Saka nyangwe Jesu achiuya panyika unoti imwi makafanana nababa venyu diabolos. Imwi vana vechinyi venyoka. Yeah, vana venyoka. And iye it took him kubva kumchinji kudenga kuti azoberekwa nevana vechinyi avechinyi. Come on, avechinyi. Kuti sa Moses akadini iye nyoka idini wafuti kuti unotarira kwaari adini ine shoko raMwari. Hallelujah. Shoko ndinounza kunemwe zvakanyorwa mutsamba. Hallelujah. Kuti wa pona tarisa hama yangu kuna Jesu upone hezakanyorwa mutsamba. Hallelujah. Kuti wa no pona. Amen. Vana vaMwari. Saka Mwari achiuya panyika muna Jesu chaakauya kuzodzosera chimiro chaMwari mumunhu. Education page 18 inotiyo higher than the highest human thought can reach is God's ideal for his children. Godliness and the God-likeness is the goal that is set before every student of the Bible. VuMwari nokufanana nani naMwari ndo chinangwa chakaisirwa Jesu panyika kuti auye kuzodzosera VuMwari mumunhu. Munhu afanane nani naMwari. Munhu ave Mwari. Amen. Ndo chinhu chikuru sangano ichocho. Zvese zvatingaita tikagona tikavudziwa, those are minors. The major, deal with the major. Are you going to be like him? Ndo chinhu chikuru ichocho. Uri kuinda kundofanana naye here? Kudenga kuindi maposition atinawo atozvipe echifundisa. Neuchechi dawo. Pulpit manager. Chairperson we Glen City or secretary organizer. Chorester. Yeah, in fact, my chorester, very few are going to heaven because it's deadly hazard. No pakawana, up and no pakawira used to fuck up. Very few are going to be there. Very, very few, I repeat. Musicians, very few. Yeah, because he knows how to trick them down. Was he department rake chairo. Rano wisisa chairo. So if you don't pray and waste a lot of time practicing, you are going to miss heaven. And many musicians don't pray. They love to amens of the congregation. But when I read about music somewhere in the testimonies, it says, when you are called to sing, in fact, point number 1, inotiyo, Mwari afariri munhu anoimba ari oga, unoda vanoimba vari vazhinji. Saka kuona chifarira zesolo. Kuna Mwari uri kudhautiwa zvikuru nokuti mawiro ako akakura. Ndochokutanga chaunofana kuziva ichocho, masolo isa
You are in a very dangerous zone. Sorry, but I'm in a hurry because I'm not with you always. I'm in a hurry. Saka let me just ndongo kuzura tishinda takadaro. Mosara mchirapana mavangacho iwawo. It's all right. Let's move on. Listen. Then number 2. Kanama kuimbira. It should not be a group of talented people. It must include even the laggards. Because the talents you were given are not to edify yourself, but to edify the brethren. And to bring some into the ministry of Christ through music. You must enjoy their discord as you sing with them. The last one. Inotiyo, kana makoko kunoimba, kana masongs zenyu, kana ichita 3 minutes. Makoresta. Mutare kuno kwa ndiri, msatare pasi. Kana ichita 3 minutes. You must say times 3. You must pray for that song for 9 minutes. Mazoka. Kana mchino imba for 6 hours. Mutara kuti times 3. 18 hours in prayer. Then 6 hours saturated by prayer. Yeah. Kuitire self. I know no kutubuka. Anyway, Nhari chinangwa chake higher than the highest human thought can reach is God's ideal for his people. Iweneni kutitifanane nani na Nhari. Kana ukaenda mu gospel rapo chitanangura Nhari unoti iye pa Romans chapter 8 verse 29 and 30. Unoti wherefore those whom he foreknew he also predestinated. And those whom he predestinated he also called. And those whom he called he also justified. He also justified. He make righteous. He righteous did them. And those whom he justified, he also glorified to be conformed to the image of the Son, so that he might be the firstborn among the brethren. Mari wabasa YeVhangeri. Kuti vakaziva kare ndo vakatemera ndo vakadana, vakadana ndo vakaruramisa, vakaruramisa ndo vakakudza, kuti vadini kuti vafanane nomfananidzo womwanakomana wake, kuti ave dangwe pakati pehamangani zhinji. Amen church. Saka chinangwa cheVhangeri ndechekugadzira vanhu kuti vafanane nani na Mwari. Makandira zvakanaka. Kugadzira vanhu vafanane na Mwari, vadzokere kuchimiro cha Mwari, vave nomfananidzo wa Mwari, vave nekarekta ya Mwari. Iyo inoipana 3:23. Vose vakatadza vakasasvika pakuhinya kwa Mwari. Iyoyo glory iyoyo Mwari ndiyo yaanoda kudzosera mumunhu. Makandira zvakanaka. Glory inomirira karekta ya Mwari. Munhu adzokere muchimiro chaakawa nokuda kwechitema, ave mwana wa Mwari, ave noumwari hwaMwari. Makandira zvakanaka. Now, kana tichida kuti tiwise nyaya iye wakauya kuzoti tidzokere paumwari, wanga akaita sei ndokuti tiwise nyaya zvakanaka. Bhaibheri rinotiudza zvakanaka nokuuya kwaJesu panyika. John chapter 1 inoti iyo pakutanga shoko rakanga riripo, shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari, ireri rakanga riri pakutanga kuna Mwari. Zvinhu zvose zvakaitiwa naye, kunze kwake hakuna chakadini chakaitwa. Pa verse 14 roti shoko iro riya ranga riri Mwari rikazova chinyi nyama, rikararama pakati pani pedu, tikaona kubwinya soko umwe wakaberekwa na Baba. Amen. Umwe chete wakaberekwa nani? Na Baba, azere nechinyi nenyasha nechinyi nezvokwadi. Mukarangarira sure kuna Moses pana Exodus, anotiye ndoda kukuonai, zvikaya hakuna unondiona akararama Moses, but ndichakuisa pabako rachitaugwa namufundisi Rock of Ages. Kana ndakuisa pabako ndichakuratidza musana wangu. Now Mwari akupfuura pana Moses kune, and the glory of God passed before Moses. But Moses had glory.
unoona unoti Mwari uzere nenyasha nezokwadi, uno moyo murefu. Anotsanangura mavara 5 achitsanangura ani Mwari, character yaani ya Mwari. Saka chikana kuchinzi glory of God kuri kunzi character yaani ya Mwari. So muna Jesu auya panyika vanhu vakavona character yaani ya Mwari. Airatidza character ya Mwari kunyika ndiani? Ndi Jesu. Jesu ndiani? Ndio pfungwa yotodzokera kwairi. Bhaibheri ratotiudza kare uku pakutanga shoko rakanga riripo, shoko rakanga riri Mwari, shoko rikazova chinyi? Nyama. Version yangu imwe yandoverenga inoti, and the word became flesh and dwelled in our ghetto. Ghetto. Muno mughetto. Mumusha wechitema. Mumusha weupombwe wenhema weutsotsi webukuruku hose. Mwari akauya akapinda munyama iyoyo yechivi akagara. Ari munyama yechivi yomunhu akaberekwa nomukadzi. Mwari wakaonekwa kunaka kwake. Ari munyama yechinyi? Yechivi. Ari munyika yechinyi? Yechivi. Agere navanhu vechinyi? Vechivi. Asi vanhu vechivi nenyika yechivi yakaona Mwari mumunhu wechivi. Nikodhima akati imi mukuru imwe, zviro kwazvo imi munobva kuna Mwari, nokuti hakuna munhu anoita zvinhu izvi kana Mwari adini? Asinaye. That's good. Ndio zvaakavinga izvozvo, kuti ahoisa mufananidzo wokuti munhu kana ari muna Mwari, nyangwe ari mumbereko akaberekwa nembereko yechivi, nyangwe akadhakwa nacho, kana akagamuchira Jesu samuponesi, unogona kurarama upenyu husina chivi ari munyama yechivi. Ndo zvakavinga izvozvo. Ndo donzo reVhangeri, kuti awane vamwe vanofanana naye agova dangwe pakati pehama zhinji. Amen church. Nyangwe musoja wakadhakwa paKalvari wakamutarira so zvikanzi uyu wanga ari mwana wani uyu. Musoja wakaona Mwari pana Jesu. Makateera zvakanaka? Mwari wakatitumira Mwari kuti tizive Mwari. Only God can reveal God to men. One from his bosom condescended, stooped down to the level of a servant in order to manifest the glorious character of God. Makanteera zvakanaka sangano? Teerai sangano. Ndo chokwadi chatinofanira kuziva. Vavariro yeVhangeri ndeyekuti tizive Mwari. Kai upenyu ndihwo, chapter 17 verse 3. Upenyu ndihwo husingaperi ndihwo kuti vakuzivei imi Mwari uri oga. Snei vakuzivei naJesu Kristu wamakatuma. Saka mission ya Jesu yokuuya panyika ndeyekuti munhu akadhakwa nechitema azive ani? Azive Mwari. Very good. Makanteera zvakanaka? Kana taziva Mwari, nyaya yedu yanaka. Inokuti kana taziva Mwari, in fact tava noumwari hwaMwari, zvese zvaMwari zvoendeka. Taakuziva purpose yazvo. Hati munoziva kuti muchadho chaiwo chaiwo hauna kupuwa kumatsotsi ane muchadho nhasi. Muchadho wakapuwa kumunhu waMwari, kuna Mwari. Muchadho ndowaMwari kuva Mwari. Adamu naEvha vaMwari vapanyika. Ndo vakapuwa muchadho. Iye zvino uri mumavoko amatsotsi. Until you first become God-like, then you can handle marriage as Christ handles the church. Oro kusvika wava nepfungwa seyakanga iri munani, then uchagona kuda mukadzi wako saKristu akada chinyi? Kereke yake. Now pfungwa yaJesu
ipfungwa yani, saka unenge wave ani, period. Makanditera zvakanaka. Saka chinangwa chevhangeri ndechekuti vanhu vave Mwari. Regai ndidzokere pana Jesu, nokuti ndiye oga wandiyakuparidzirai, hakuna zvimwe. Christ and Christ alone. Now, ukaenda pana vaHebheru chapter 1. Please check me with your Bibles. Hawa kundiukera. Yeah, muparidzi unotarigwa mubhaibheri. Saka ndiye chitoverenga bhaibheri izvozvizvi. Indakamboverenga vhesi kudhara ndikati zvorevei Mwari izvi. Ndikati ndozvidavo izvi. Mwari vakandikomborera nazvo. Kai shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu kuti ndisakutadzirai. Mwari ndiorida nyaya iyi. And I prayed and prayed. And today I am happy. The word is in my mind. Yeah, written in my mind there. But it is not written auto. You have to read it. Meditate upon it. The more you read the Bible and spirit of prophecy, the more earthly things come out. It's like you are filling gas in a tank. Mepo yose inobuda kudakara gas ro utewera richibuda overflow. Saka you read and meditate until you are filled and it becomes an overflow. Wozoti mukombe wangu unodini, unopachuka. How do you measure success? Success is measured by how much of God is in you. That's success. So, Hebrews chapter 1. Inoti kudi. Mwari pamazuva kare wakataura nemadzibaba edu nemitovo mizhinji, pamwe negwenzi, pamwe nedhongi, pamwe nebwe. You know, Old Testament pamwe navaprofita wakataura navanhu nemitovo yakadini yakasiyana. But kwemazuva ano wakataura kwatiri nechinyi nomwanakomana uyo wakaita nayo zvinhu zvingani zvose, akamuita mudli wenhaka yezvinhu zvake zvingani zvose. Kai iye wakaitawo naye nyika, iye chadzera chokubwinya kwake nomufananidzo wake chaiwo. Amen. The brightness of his glory. God is glorious, but that glory is veiled without the brightness of Christ. The glory of God was misunderstood in heaven, and it was misunderstood by Adam and Eve. But their sinful children have been favored by God, that they may manifest the glory of the brightness of God's glory. Amen. Humanity now, just akauya in human form, nechimiro chakaputsika. We are going to discuss that one day after tomorrow. Nechimiro chakaputsika are so deformed, degraded, a speck of humanity from the dust dungeon of sin. Born after 4,000 years, munhu achidzira muchitema. Mwari akanunga chakadhakwa, akachiisa simba rake, chikava nezvivi zvose munyama, millions of sins of men. Behold the Lamb of God that takes away the sin of the world. He was invested with every evil, everything that the devil could manufacture for 4,000 years was laid upon Jesus Christ. But when he came and took sin upon him, he was tested in all points as we are, yet without sin. Amen, church. Hebrews 8:3. And he condemned sin in the flesh. Mazai ose echivi aive muna Jesu. Kristu vaimbi wangu wakaita mashupa. Kana chitsviyana chimwe chakabuda hakuna. Kai mchinde wenyika ino unouya panapa, asi hawani chake mandiri. Ndakunda chitema akapedza nacho Mwari. Amen. Yeah. So Mwari enati batsira daika
Mwari atitungamirira, Mwari atigonera kuti tinzwisise. Regai ndimbokutarisirai mbichanana murugwaro inoti iyo, sin can be, Desire of Ages 671, sin can be resisted and overcome only through the mighty agents of the third person of the Godhead, the Holy Spirit. Yochinjaje, yoti yopaleta 206, 1906. Bear in mind, uzizive mfungwa zako hizi, that it is none other but God, hakuna umwe kunze kwa Mwari, that can hold an argument with Satan and succeed. Mazio, Mwari chete ndiye unogona kumirisana nani? Akamudini. Okay, therefore, man must be made God in order to overcome sin. Amen. Inzai vanangu, vanamai nanambuya wakwasha, shamwari zangu zilipana. Munu unofanira kudzosegwa pa umwari kuti akunde Satan. Kana pasina kuuya kuumwari, kereke. Aiwa kuvaraidza zuva kuteya zhou neriva. Kuisa riva odayo kwa ndakateya zhou. Pakaoma kwedu kuchikaranga ipapo. Azvishandi, zviita vanhu. Dombo harina mudonzo. Kangona dombo rakadaiwo rakaisiwa danda muzasi, munhu aita izvozvo. Hakuna zvakadaro, dombo iro haridonzviri. Inzwai sangano. These are forceful statements. Dzinoda kuti uzvitsvagurudze kuti uwane paunofita muupenyu hwedenga. Umwari hwaMwari ndio unokunda nyika. 1 Peter 2 verse 21. Izvi ndio zvamakadanirwa. Kristu sezvaakakutambudzikirai, wakakuisirai mufananidzo kuti mutevere chinyi? Makwara ake. Christ came to set an example that isu nababa nanamai akomana asikana tinofanira kurarama so pamberi paMwari. Amen. That's good. Saka Mwari akauya kwatiri na Mwari kuti tizive Mwari. Mwari wakatuma Mwari asi ari munyama yavanhu, nokuti haabetseri vatumwa asi unobetsera vana vaAbrahama. Naizvozvo zvakafanira, verse 14, kuti pazvinhu zvose ainzaniswe nechinyi? Nehama dzake. Vana sezvavakagovegwa nyama neropa, naye wakagovana nesu pane zvipi? Pana izvozvo, kuti adini? Aparadze uyo une simba rechivi, iye diabolos. Saka muupenyu huno hwatiri kurarama kereke, ndodzokera kumusoro wenyaya. Chinangwa chevhangeri kugadzira vanhu kuti vafanane naMwari. Amen. Tifanane nani? naMwari. Now, Jesu haana kuuya koraramira Mwari, haana kuuya kuzozviraramira, wakauya koraramira isu, kuti kana achinge akunda chitema, isu tigodzosegwa paukana hwedu. Galatians 4:4-5. Zvino nguva yakati yazara kwazvo, Mwari pakutuma mwanakomana wake, akatuma mwanakomana wake, akaberekwa nomukadzi, ari pasi pomurayiro ndi, verse 5, kuti adzikinure vari pasi pomurayiro, kuti vapiwe vuhana bwani hwavo, kuti tidzokere kuva vana vani? VaMwari. Colossians 12:13, verse chapter 1. Ngavongwe baba vaishe wedu Jesu Kristu, avo vakatigonera kuti tipiwe nhaka pamwe chete navatsvene, vakatidzikinura pasi pemasimba erima, vakatiisa muumambo hwechiedza chomwanakomana worudo rwavo. Amen, church. Saka basa raMwari nderekuti bvisa isu mudima, mukuva nhapwa dzaSatani, tichiisiwa kuva vana vani? VaMwari. Vana vaMwari. Tive vana vaMwari, vane umwari, tive neDNA yaMwari yatakakanganiswa naSatani akanyora zvake matiri
Mwari unoda kudzokorora kuisa zvake matiri. Amen. Tive vana vani vaMwari. Ndo chikuru vana mai nana baba vakomana vasikana. Chikuru kufanana na Mwari, kuva umwari hwaMwari. Jesu ari panyika, John chapter 14 verse 6, 8, 9, 10. Kwai Philip akati. In fact, pa verse ya 6, Jesu noti ndini njira neupenyu nezvokwadi. Hakuna unoenda kuna baba asina kuuya napanani, napandiri ukaenda Philip tiradzei baba. Zvikanzi Philip, ndagara newe makore ose awa. Hausati wandiziva ini. Hauzivi here kuti wawona ini, wawona ani, wawona baba. Muri kunzwa here munhu? Munhu aifamba. Munhu akaberekwa nomukadzi. Achiti wawona ini, wawona ani, ini na baba tiri chinhu chipi? Chimwe chete. Zvikanzi hauzivi here Philip kuti verse 10 kuti mashoko andinotaura kwauri awa handiatauri ndemene, asi baba vanodini vanogara mandiri ndio vanoita mabasa aunodini awo amuri kuona ndio vanoita. Ndi baba vari mandiri. Paul oti to wit, that is, God was in Christ reconciling the world unto himself. What did the Jews nail at the cross? They nailed God. 1 Timothy chapter 3 verse 16, without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the what? In the flesh, justified by the Spirit, seen of angels, preached to the Gentiles, received by what? Preached into the world, received by the Gentiles, ascended on high. Mawazo haitwa ne verse. The mystery is God was manifest in the flesh, in the form of Jesus. God was on earth, Emmanuel, God with us. And he walked the streets, and he was justified at Jordan. Nemo ya mtsene. Number 2, akaparidziwa panyika, akagamuchigwa navaHedhen, akafa akamuka, akakwira akaenda kupi? Kudenga. Ani Mwari. Amen. Chapter 1 verse 8. Hebrews. Asi pamusoro pomwanakomana unoti chigaro chenyu chovushe. Finish. Wapedza mwanangu. Imwi ndiani ari kutaura apo? Ndi Mwari. Uya pano vanangu, uya pano, uya pano muri vaviri. Tererai. Ava ndivo mudhara Mwari. Uyu ndiye mwanakomana. Zvikaenda mudhara, uyu unotosha. Ndo wandichimubata elda wangu achitondika. Tarira kuno uyu, tarira dai. Ava ndivo Mwari ava. Zvikai asi pamusoro pomwanakomana wake uyu. Unoti mwanakomana ndi Jesu. Chigaro chenyu imwi choushe imwi Mwari. Chichavapo nokusingatini imwi Mwari. Ava ndiani apa? Makada kururama, mukavenga kusarurama. Saka nhasi Mwari, iye Mwari wenyu uyu wakuzodza ina mafuta anopfuvura hama dzenyu dzose. Akadeclarewa kuti ndi Mwari ari pano pai panyika. Ndiyo donzo ra Mwari iroro. Higher than the highest human thought can reach is God's ideal to restore men into godliness and godly. And to make that men and women to stand before Satan and challenge him as Christ challenged him. Hakuna chinoidenga kana usina kukunda Satani sa Jesu akamkunda. Denga rindi makwara. In our prayers, it's not God deliver us from this situation. It's God give us power to overcome. In fact, Bukurinonzi prayer, Rinotiro, do not pray for any easy life, but pray to be strong men and women.
Do not pray for tasks equal to your power, but pray for power equal to tasks that are set before you. Then the doing of your work will not be a miracle, but you yourself will be the miracle. And you will be surprised at how much of God's life is in you. So, Nhari wakapa Nhari kuvanhu. Amen. Saka unoda kuti isu ti vana vani vaMwari. That's good. As I close. Bible rinotiro. To everyone, Review and Herald, September 27, 1906. To everyone who surrenders fully to God is given the privilege to live without sin. Amen? Yeah. Zvatopera. Orarama usina chinyi chitema. Nemhaka ya Kristu munani matiri. Deserve ages 3:11. He has made provision that the Holy Spirit shall be imparted to every repentant soul to keep him from sinning. There is no excuse to sin. Hapana chikonzero chokuita chivi. Nemhaka yei. John chapter 6 verse chapter 3 verse John chapter 3 verse 6. Inotiyo. Wakaberekwa na Mwari haiti chivi nokuti monzi ya Mwari inodini inogara maari. Kristu mauri tariro yokuhinya. Religion is the abiding of Christ in the individual believer. When we say the abiding of Christ, we are talking about the abiding of God. Nokuti John chapter 17:23 inot. Imwi baba mandiri neni mavari kuti vave chunhu chipi chimwe. Chapter 14 verse 21. Kana munhu achindida uchachengeta mirayiro yangu na baba vangu vachamuda neni ndichamuda tichazviratidza kwaari. Mazviwa 23 yotiyo. Kana munhu achindida uchachengeta mashoko angu na baba vangu vachamuda tichauya kwaari toita ugaro hwedu maari. Amen church. Saka nyaya yacho ndiyo kuti Mwari unoda kugara muvanhu vake. Mwari paakatisika, he made us a temple of God. When Adam and Eve were created, they had the life of God as a resident boss in them. But when they rebelled and turned their back to God, that glory departed from them. And the place that God had abode was not left as a vacuum, but a sinning nature entered in man. And the man became the image of the devil. Saka chose chinozvagwa nomunhu ndechani? Ndecha Satani. Mimba yauri kutora mwanangu ndi Satani, chimwana cha Satani ichocho. Regardless of. Izvozvi mwana wedu last born ave ne 20 years. Yes. Tikaita mwana namai Nhari, tinozvara dusura. Benzi raSatani rausati wambovona. Nokuti mandiri nomukadzi wangu amuna nature ingazvara munhu wakanaka. Munhu wakanaka unogamuchikwa kubva kuna Mwari. Makandira zvakanaka. Saka Mwari anoda isu kuti tifanane naye. Makandira zvakanaka. Kuti kwai wakapa vamwe vaapostora, vamwe vafundisi takadzidzisa dzidzo chifika pera kai. Saturday iyo yatabuda iyi ndio matatiri. Zvikanzi achiitirei? Kwai kuti sangano raMwari ri-edifyiwe, rikure. Until we come to the measure and the stature of Jesus Christ. Until we are filled with what? The fullness of God. Muri kuadonzo racho. Kuti tizadzwe nechinyiso nobumwari. Peter, 2 Peter chapter 1 verse 4. Kwai akatipa zvose zveupenyu nokunamata. Kuti nezvipikirwa izvozvizvi
tiri vanhu vakagovegwa vumwari. We are partakers of the divine nature. Vumwari hwaMwari takahupiwa hunogara matiri. Mwana wakwaNhari unonzi Nhari. Mwana waMwari unonzi ani. Come on, mwana wakwaNhari unonzi ani. Mwana waMwari unonzi ani. Mwari. Amen. Uri Mwari here iwe baba. Iwewe anu hana ichirova. Jesu ai mwanakomana wa Mwari. Kana uri mwanakomana wa David. Mwanakomana wa Mwari. Ila hanamboramba. Nokuti sure waive mwanakomana wani wa Mwari. Vose shokoroti vakamugamuchira vakavapa chinyi kuti vanzi vana vani. Spirit of prophecy to you. When we receive Christ as our personal savior, we are given power to live the life of Christ. The life of Christ. That's the power we are given. Amen. Saka mumaguma ezose as we close Sangano Ramari. The Christian life, Christ object lesson, page 68. The Christian life is fruit bearing. It is the reproduction of Christ's character in the individual believer, that it might be reproduced in others. Makantira Sangano. Chikristu chinobereka chibereko. Chibereko chacho kuonekera kwa Jesu mandiri. Agonoonekera vo muna vamwe. Zvichibva muna ani manje? Mandiri. Mwari osenzesa ini kubudisa chimiro cha Jesu. Ndo onzo reVhangeri Sangano. Ndo Vavariro yeVhangeri. Pane imwe nzvimbo 69 paragraph 1. Unotaura achiti iye. Christ is waiting with a longing desire for the manifestation of himself in the church. When the character of Christ is reproduced among his followers, he will come and do what? Claim them as his own. Amen? Clad in the armor of Christ's righteousness. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly lean on Jesus' name. On Christ's solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. When he shall come with trumpet sound, oh, may I then in him be found, clad in his righteousness alone, faultless to stand before the throne. Amen, church. Yes, that solid rock, Jesus Christ, his righteousness is all that we need. The righteousness of Christ is the righteousness of God. When we receive Christ as our personal Savior, we receive God, the righteousness of God in Christ. God working in us through Jesus Christ. It is now God who is working in me to will and to do according to his good pleasure. Amen? So clad in the armor of Christ's righteousness, the church must enter its last conflict. In order to be a conqueror in this world that we are living in, the church must be clad in the righteousness of Christ. As we come to the end of Earth's history, one subject will prevail. One subject will swallow all. Christ, our righteousness. Clear as the sun, fair as the moon, terrible as an army with banners. The church must go forth throughout the church, the earth, conquering and to conquer. You and me. Unozwa ndinofara ini kana ndichifamba muupenyu huno.
Kana ndichifamba so, iyo ndiri kufamba so, Satani unenge achidzokera shure so. Rufu kwegwa akapeta mavoko kudai kuti abatiwe. Yeah. That's life. Ndo upenyu mwanangu. Ndo upenyu. Ziyazo kuti pana kwafiwa. Tinoziva kuti tichatevera. Iwe ndio unotevera. Ina nteveri. Iwe ndio unotevera. Ina nteveri. Teverepi. Tsakeiko. Isu takamutsiwa. Isu kwai kuti saiye Kristu akamutswa nesimba ra Mwari rokumutsa kuvakafa. Imwi mufambe namafambiro mai tichisundwa nesimba rakadini rakamutsa hani kuvakadini isimba rakakunda chinyi kuva nechivi nerufu ndo riri mandiri. Saka kana ndichifamba kunotsinzina kuita bofu kuti hai regai yapfura ndichingopfura watora. Yeah. Ndochokwadi ichocho. Ndo vhangeri vanangu. Inizvo nyangwe Jesu akauya akati Nhari akuchina denga ndoti zvakangonaka. Asina ni basa rose. Handizvizivi zviriko kwamutauro. Indoziva zvepano pasi ndoda kutendai kuti kubva pamakandidzikinura muchitema mukandipa upenyu hwenyu. I have enjoyed heaven on earth. It's all right. I have my heaven here on earth. Ndo upenyu hwo. Kwete kukwera uchifamba wakarereka musoro, not being proud of being a Christian. Being a Christian is being God, having authority, having everything, even land. Oza ukaramba uchingoroja kana kugara mutauni wakaisigwa mumastand, you are a slave of the environment. When man sinned, he lost the glory of God, but God lost a world. All right. This is why he said, I must give Israel through Abraham land. I must have land where I can stay and challenge the devil in this world. So you must have a territory. Territory is not 2,000 square meters. No. Territory is territory. You must be God in Genesis. Ndokupa zokudla apana kumpoi huku apana kumpoi membwe. Ndokupa zokudla. It is greens and every fruit that has a seed in it. And look at the things as God sees them. Zvimwana nazvivoni zuva rimwe uye mafruits haibvi wose nguva imwe. Mwari wakaregerera nguva yekusadiniwo futi. Asi unorayira vanhu vose kose kuti vadini vatendeuke. Vana vangu vaduku makavakunda nokuti uri mamuri mukuru kupfuura ari munyika. Amen. Vana vaMwari muri vana vaMwari. Muri vaMwari, you are gods. Ingawani just not asina kunyogwa here kuti imwi you are gods. Asina kunyogwa here. Zvakanyogwa. Kasaka munondirambire kandichiti ndiri Mwari, ndiri mwana waMwari. Why are you worried about that? Vakanyarara. Ngola kupindura. Kuti imwi munoi muri Mwari. Imwi asina kunyogwa here kuna testament. Zvakanyogwa. Kasaka muchokunetsa ichi. Chaiva netsa chitema. Munhu kana oda chivi haadi zvinomubvisa muchivi. Sangano, Glen City, you are children of God. You are gods. God is very much interested to see himself being multiplied, reproduced among millions and millions of his followers. He wants to see umwari hwaMwari huchifamba panyika. Ngirozi nhatu idzo takapedzana nadzo pamphlet iyi yetatu. Payakangopedza ichiti here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God by the faith of Jesus. Unondo uruka osiya yechi4 and yechi5 omanya kune 18. Zvikanzi, and I saw another angel coming down from heaven, and the glory of God filled the what? The whole earth. Do gross yechi4 iyo ya. Do yechi4 iya. Iyo yepa 18 iyo. Do yechi4. The glory of God. Men who were arrayed, who have the righteousness of Christ in them,
radiating from in all directions the beams of the righteousness of Christ, being fed by manna from heaven, being kept by the grace of God, they manifest the character of God. Amen. Vamwari vakazara panyika. Mwari ozviona vachifamba panyika. Satani achidududza achidzokera kumashure. Nokuti haachagoni kuvabata. Nemhaka yembiri yaMwari iri munani maari. Darkness cannot comprehend them. They are another outfit. Amongst them are the whirlwind of the 144,000. Vachivakotsa kubva kumativi ose enyika. Men, we will not see death till they see Jesus come. Amen, church. Aripo anoti Mwari. Ina ndamboziziva kuti Vavariro ndiye kundiita Mwari semu. Ndoda kugamuchira pfungwa iyi. Igare mandiri. Ndizive kuti ndiri mwana waMwari. Ndine umwari waMwari. Ndiri Mwari ndakamira panapa. Izvozvi nyangwe ndine upenzi hwangu asi ndatoziva kuti ndiri nokuti kanyange mumba menyu mune vanhu vakasiyanawo futi. Asi vanongoda mwene sene muyo kwenyu. Nyangwe rikava benzi itongoda mwene sene muyoyo. Saka nyangwe uri benzi unongoi mwana waMwari. Ndiwe uri mwana waMwari. Vantu vakagamuchira Jesu sani samponi ukapuwa simba rokuva mwana wani. Whether unorishandisa kana ushandisi still uri mwana wani waMwari. Saka vanoti Mwari shuwa ndatenda ndagutsikana zvakwanira. Jesu wangu wakandipa umwari. Asimuke tinamati. Tindakahupiwa ndinaho. Just stand up and we pray. Ndanzwa kunakisisa Jesu aponesa iroso koraura. Jesu aponesa ziwisa yikadzese kumiri yokwenyanza iwo tenzia onotituma Jesu aponesa. Baba wedu namponesi Jesu toda kutenda imanheru ano. Pazvinhu zvose zvaitwa zvapera. Chimiro chenyu chinofanira kuva mumunhu. Kudenga hakuindi zvatiri. Kudenga kuenda zvimiro zvedenga. Makauya nechimiro chenyu muna Kristu Jesu. Kuti chizopiwa isu. Iye unoti kuhinya kwamakandipa ndakavapa. Kuti vafanane nesu. Ndo chinhu chikuru kuti tichisikwa muna Adamu. We were lesser than what we are in redemption. In redemption, we have eternity. We now have no beginning, we have no end. We are godlike. Toda kutenda ina izvozvo. Komborai sangano renyu. Kuti tisakangamwa chivavarirwa cheVhangeri. Kuti kugadzira vanhu vachagara pamwe chete naMwari. Vachataura naMwari. Vachabata pamwe chete naye. Vanomuono umwe chete saMwari. Munhu wamakada mukapa upenyu hwenyu. Toda kutenda imanheru ano. Tigonere imwe. Pfungwa dzedu dzinogona kugomara kusawisisa chinhu ichi. Asi tokumbira Mweya Mutsvene wamakati ndiye mudzidzisi mukuru. Urambe uchitizarurira zvishoma nezvishoma. Kudakara tati shuwa Mwari wakatiitira zvinopfuura nokunaka. Vavariro yenyu magara mataura kuti yakakwirira kupfuura kufunga kwepfungwa dzedu. So we only have to accept it by faith. If we try to reason how, we will never come to the point of being saved. But if we just ignore our ignorance and go after God's wisdom, wisdom will be our benchmark in everything that we do. Praise us and glorify us for the purpose of your own righteousness' sake. Kristu itai basa renyu ramakatipikwa ndimwi tariro yokuhinya mukati medu. Kana muri matiri rugare gwedenga kwakakwanira. Kudzai vainesu pakuzorora. Kuna matu wedu nokutenda kuna Jesu nokusingaperi. Amen.
just as I am, though tossed about with many conflict, many doubt, fatigues within and fears without all lack of God I come, just as I am poor, shed blind, sight reaches Him, laying off the mind, yes, all I need in Thee to find all that of God I come, just as I am, thou wilt receive with welcome pardon, cleanse, relieve, because Thy promise I believe, O Lamb of God I come, just as I am, Thy love I own has broken every barrier down, now to be Thine and Thine alone, O Lamb of God I come, Dinoda chimwe chochiro kuna tenzi anondipa kana nemvura nemoto ndinochema mundisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvozvitema zvinopera kuti mundipe kuona ngepachena ndichafara asi kucheneswa moyo kundifadza mundisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvozvitema zvinopera asi kuti ngacheneswe
Ndizo ndingazozwisisa Ndizo zviro zvose natinoona undisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvo zvitema zvinopera ndinosiya zvakaipa nezvifungo zvakashata asi kana ndichiedza ndakaipa mundisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvo zvitema zvinopera mundisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvo zvitema zvinopera zvinopera zvinopera